Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. Dojibondora tete. Apa na chasauka wanzi aruzvita sabu. Chasauka ndoku. Garo. Damira pamberi pedara mambo mutasa. Damira pamberi pedara mambo mutasa. Zvisana nechokwadi. Ndichataura nechokwadi. Nganyepa chabatwa nemhosva. Nganyepa chabatwa nemhosva. Marari batsirawo. Marari batsirawo. Sasa moko. Pamusoro mambo mutasa nindoitwa wakolidzi mapaya unobva kuripinda munzvimbo yashe Nyamaende gukura sabhuku bepeta. Tine nyaya yangu pakati pangu nevamwe vangu vemunharaunda vanauya navo ageresti baba vanonzi baba Feris Chasauka vari apa vari kuzviti ndisabhuku wakagadzwa newavanoti mambo muponda wachiti wanoera nyere inzvidzi. Mambo muponda ndimambo wamuponda ndimambo mambo mutasa uchabviswa nekuti nyaya iri kukoti iwo wanoera nyere. Saka nyaya yeusabhuku yakatangira kuma 2006 kuma 2010 wapoindwa neanonzi Sarupinda achiti anoda kugadzirwa kuita sabhuku kuda kuita ishe. Saka wakazi akirete masabhuku akawanda anokwana kuita 7 wanonzi wanakagura mamba wana Chasauka iwawa Sarupinda wacho wana Muponda wana Tsorora nana Mukombezi kuti wagadzwe kuita ushe Sarupinda. Saka zvakaitika about 3 times zvichifeila pachiuya Muponda naSaru waka wachiti warugadzwa Sarupinda kuita ishe wana wachibhadhara $2 wachibhadhara chiendesa njera. Saka after that ava vachasauka nevamwe vavo 7 ava munharaunda nokuti waiti uyu waiswa vanhu 7 umwe vanhu 10 umwe vanhu wangani kuti wangokwana nemasabhuku ekuti ishe Muponda agadzwe kuita ishe. Saka zvafeila kudaro kuti Sarupinda aitwe ishe ava vakaramba vachienderera mberi vachiti ndatoo sabhuku ndarejeswa namambo Muponda. Marejeswa sei namambo Muponda? Isi toziva kuti Muponda ndiishe ari kuwadi vanitiyo kuisa mushandi pamba pako paurugara kana uri kutauni inoda $20 wakabva kubhadharisa mari iyewo anonzi David Matimati. Kutora mvura nepombi kunoda $20 nekesi remasupa. Kugadzira makuwa kunoda $20. $20 kusuma munamato paumba pako kuti paitwe chechi. Chikoro cheGoston Primary School chine mvura achinotora kubva kurwizi. Saka anotora mvura yacho achipa mwana wake achiti ndiri sabhuku. Chikoro chinoshaya mvura, matichers anotoenda pa next door panozi pamadhorobha kunochera mvura. Akadzukura pombi sondo rapera iro yava Mutsamba uri apo achiri pangu hapafanirwi kushayika mvura. Saka ane 2 lines zemvura waMutsamba wacho uri apo apo yechikoro neyake. Saka waMutsamba uri apo hawana mvura. Anotora maexercise book anotora kutenga kumashopu akagadzirisa date stamp kuMigos Park kwaMutare onyorera vanhu kuti ndiri kubhadhara development levy otora mari oti ndakuenda kwamambo Muponda kunomupa kuti ende kwaDC iye ari ward 9 kurupinda. Izvozvi akabva kupa order yekuti munhu wese anofana village yega yega nharaunda yega yega ngaiwake toilet pamakuwa. By December munhu wese unofana kunge ane matoilet pamakuwa. Mukatadza ndakupai muripo wekuti mubhadhare mafaini.
Saka isu toda kuzivawo pano kuti kuzosvika Sachasauka wabva kubasa ukarina wakazotanga kugara kumazevha wapenjeniya. Dzinza ravo rakanga rine usabhuku because usabhuku wenzvimbo ndewekwaMupita unozi Kubepeta, unovanonzi Kennedy Mupita pari zvino. Chechipiri, nei Sachasauka wasingaendi kumahofisi achimirira sasabhuku munzvimbo medu, vanongoita izvozvo mumaraini chete. Uyezve toda kuziva kuti Muponda ndimambo here kana kuti ndishe sekutaura kwavo ivo Wachasauka. Toda kuziva futi kuti pepa rake reusabhuku rakasainiwa naShenya Maendere mudzi wedunhu kana ririko kwaDC. Uyezve toda kutsanangurirwawo pano kuti Sachasauka pawaita sabhuku wakasumwa kuvanhu nani dheti racho nenzvimbo yacho pazvakaitika. Toda kuzivawo mahouseholds ari mubhuku raSachasauka padare panapa. Zvimwe zvandasiya ndingatiwo ndauya nevanhu Samatimati uripapo naSamanatse naSamba uripapo vandabva nawo witness because mota yangu idiki anakwanisa kutakura vanhu vakawanda. Ndatenda hangu izvi. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi sakanira mambo Mutasa. Basi masakano kamana. Yazotezera basi masakano kamana. Ndamira pamberi pedera mambo Mutasa. Ndamira pamberi pedaro ramambo Mutasa. Zvese ndizvo chokwadi. Zvese izvo ndiri kutaura ngezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemota. Ndikanyepwa chabatwa nemota. Mwari arimubatsiri wangu. Ndauya nemwanakomana wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Dzikisai mungu kutsarani. Handiki. Mazwai zvataura kakamira. Ndiro tada kuti mupindu. Hungu kana kuti kwete. Wamutireze kutaura zvakawanda. Handisi kuda kutaura zvakawanda dambudziko rekusaiya tisisisava. Saka ndauya nemwanakomana wangu. Taura zita renyu. Zita rangu ndini Feres Chasauka. Ndakamirira Kubepeta village munzvimbo yaMambo Mutasa. Ndauya nemwanakomana wangu. Muri yehani imimi? Inini ndiri sabhuku. Sabhuku hani? Sabhuku Kubepeta. Ndakarejestwa. Ndiani? Ndimambo Muponda. Kuna mambo Muponda? Hatichina kuchasa kuti nditsanangure hangu vazoita. Ndimambo Muponda. Tauranyi zvomuri kuziva. Icho ndiri kuziva ngechekuti Changamire Mutasa ariko anozviziva kuti Muponda ni mambo. Kuti ndakarejestwa. Anozviziva kuti Muponda ni mambo here. Muponda ndishe. Zvino muri mambo Muponda. Urota here? Papi? Handinyatsi kunzwisisa dambudziko renzeve. Saka muri matose dambudziko renzeve kuti muruti Muponda ni mambo. Ndizvo mutaura ke. Akagadzwa kupi mambo Muponda? Aiwa semwana wakakura handinyatsi hatizivi kuti wakagadzwa. Bambo. Anyway ngatirege tikubatsire tisapedze nguva. Chekutanga Sarupinda ndi de facto headman. Haasi substantive. Andizvo. Ari kumirira research station headmanship ndo kana headmanship wacho wanga uriko. Kana wanga usiko inofa yakabara yakadaro yakaloda, but kana uriko anoitwa chi substantive headman. And asiyadaro Sarupinda on his behalf ndi mambo
Mambo Mutasa. Ndo kana area hiyo isina ishe aripo. Anomira saishe ikoko ndi mambo. Saka anoita ma appointments emasabhuku ikoko ndi mambo. Ndo chechipiri. Chechitatu, Muponda haasi mambo ba. Muponda ndi headman. Ndishe. Wekuwadi 10 uko. Ari ishe wa mambo Mutasa. Kutone nyaya yake izvo. Iyo yekuzvita mambo iyo. Iyasi mambo ba. Kana iri charge kumapurisa inonzi chi impersonification. Kuzviti uri zvausiri. Uri kumbera pamberi pevanhu uchinyepera vanhu kuti ndiri mambo usina mambo. And by so doing vanhu vakukupa respect siri juu kwauri. Vanhu vakukupa mari yezvimwe zvinhu zviri targeted for mambo. Iwe usiri mambo. Wakuprejudice vanhu nezvimwe zvinhu zvavo uchitora in the name yekuti uri mambo iwe usiri mambo. Saka inoita chi mhosva. Tiri kuzviziva hedu kuti paseri papapo Muponda watu ari zvautaya kuita. Ari kutaya kucreate ka area kewanyere kuti kawaite masabhuku wanyere warapa. Saka na wanyere awa masabhuku wobva waeleveta kuwaita madzishe. Awaita madzishe wobva achizoenda neclaim kuhurumende yekuti ndine madzishe akakwana ekuti anondiwarenda kuti ndiite chi ndiite mambo. Saka zvaari kuita zvese izvi kutsvaga kuti nhamba yaari kuda idi ikwane kuti adai a contest kuti ndozi ndata mambo. Mazizvisa Ishe Sarupinda Munyere, Ishe Saruaka Munyere, Ishe Samaringa Munyere, Ishe Muponda Munyere, Ishe Nemaunga Munyere. Asi Nemaunga ndiye substantive, Muponda ndiye substantive. Samaringa haasi de facto haasati aishe. Samaringa haasati aishe. Saruaka haasati aishe. Sarupinda haasati aishe. Titesa ndiri. Asi vanhu ava vari kufaitirwa kuzoite madzishe kuitira kuti dzinza rewanyere rikure zvavari kufungira zviite. Tawirana. Izvozvi kana muri sabhuku muri sabhuku wamambo. Asi chada ndiziwe inini bhuku ramuri rinonzi chii? Ndoda kuona mapepa amuri wandipasha. Bhuku ramuri kumirira imimi rinonzi chii? Kubepeta. Chi? Kubepeta. Bepeta chouripi? Asara uriko unonzi Kennedy Peter. Imi munomirira ku Kennedy wacho ari pwe. Ndiani? Kennedy andamupei. Munomirira village ra Kennedy wacho anozopinda papi. Sasa wazana kuti hausisi. Amsorema. Right, but tsamba yemutori naye panapa. Right. Itsamba yemutori panapa itotaure. Kubepeta village. Munoziviswa kuti bhuku raKubepeta riri munzvimbo yaishe Nyamaendi. Naizvozvo imi muri mumwe wemasabhuku aishe Nyamaendi. Tinotarisira sehurumende kuti munge muchiteera ishe Nyamaendi nekutumwa nemabasa nawo. Kutadza kwenyu kuita izvi kunoita kuti mubatwe nemhosva yekusateerera ishe wakagadzwa nehurumende
uye zvinoita kuti musvike pakumbomiswa basa. Izvi takambotaura nezvazvo pamakamboya kumahofisi edu, asi muri kudakidza kusateerera. Akandiko kekupedzisira tichikuudzai kuizvi tisati tatora matanho epamberi. 14 January 2017 ende nhasi mamira futi pamberi pedare ramambo Mutasa musi wa 19 October 2024 muchidzokorora mhosva yakama yakazimusiyani nayo. Makazi murishe wa sabhuku wa ishe asimi muruti muri sabhuku wani ishe nyama yangu ndio kamera na chimbuyi wanike bebeto wacho ndiye achiripo chasoka pinda papi separalelo yakagadzirwa ne i7 wakaiswa uri 7 na ishe Sarupinda kuti awane kuregistrwa kuita ishe kuruzi that's the requirement. Saka kubepeta wacho uripo Kennedy Mpita awaendi kumaofisi, unoenda kumaofisi ndi Kennedy Mpita. So ndinawane nhorondo yacho pana shumba samanatse samatimati nawa ndiwo anakwanisa kutakura motikari mwangu wanhu wakuru. Mupita webvunzi yakakura Kompita webvunzi rakakura ndi uya ukoti kunokuya wekubata munhu mushupa pakati pemusha wake aribaubawa ndi yakama asiye wakaiswa kuti asiri yeye uripo wacho unonzi Kennedy Mpita. Saka uyo unebvunzi hombe akaiswawo naSarupinda wari about 7-8 achida kuti aregistrwe kuita ishe, asi awa wanoti wakaenda uko wachiendeswa recommended namambo Mponda who is overall. Ili bhuku ndedaneti ndenenyu imi muti wanezva Mponda sei apa kanzuro yakatonyora 0409-2024 received from sabhuku chasauka ishe Nyamaende. Ndiko ndakaendesa ndakuteka wacho aiwa yekwamponda iriko haiwe hamusambondawo ndinyepera wanyere wese ndikuziziva kuti muri kundirwisa. That's not ndigare ndakutaurire ndigare ndakutipai hamuna kuhanda kuti hamuna kuhanda ndikuziva kuti muri kundirwisa. I know that. Izvozvi kune uko watenu kwakireetwa bhuku ramaneswa muzukuru waMuponda, kwakireetwa bhuku raRichman munin'ina waMuponda, kwakireetwa bhuku ndikuziziva zvese zvomuita zvese ndikuziziva, asi ndakatozvimisa zvese izvi. Garai makaziva kuti mamuri kufamba mese ndendapfuura nemo. Saka siyanai nechi nyaya dzaMuponda itai sei? Muponda anoita sei? Anokunyudzai bambo. Bado ndisabhuku iri. Nzvimbo ine wani masabhuku mai. Mirai. Mune here chikwangwani cheusabhuku? Veji riri veji. asati ndapiwa baripo asi tine certificate. Certificate yei? Bheji rese nesitembi yekudhindirawo zvinazo. Bheji ripi rakazi village head? Wakati riri kuya asati ravo. Aiwa. Imi tsamba yakabva here kuhurumende yamakapiwa kwaDDC yekutaura kuti ndimi sabhuku? Munotambira mari? Musina tsamba. Musina tsamba. Munotambira mari? Munotambira mari kwa DC. Ovichibe anzani chipepe. Antambira. Anotambira Kennedy. Ko uyatambira futhi? Same book. Pane corruption izingaitwa. Muchadzingisa vanhu basa imi. Hamutambiriri nzvimbo wani murai. Tindoda
ndinoda kutsigirawo murumo ndofunga ini ndakato epimo mutsamba right ini sekukurawo kwandakaita munzvimbo ndakakura ndichiziva kubepeta saka pakugara kwese avo vakakurawo vari mbukura kubepeta semhuri yavo chinzi vandachasauka saka pakugara kwavo vachishanda ini anambobvira ndakanzwa kuti mumusha mavo mune usabhuku vakazoti vapedza pensheni zvokuti ndinotogarisana naye zvakaita panapa ndinoburirana naye mugano saka ndopa akazouya akagara kwenguva ndobva ndazongoti ini ndaendawo sekumusha ndosvika ubva atotanga kundiratidza mapepa kuti ndaachinyi ndaasabhuku kati munoita sabhuku sei pasina kuunganidzwa vanhu kuti vazive kuti imimi maakumirira nzvimbo kana ita sei atiti vanhu vanounganidzwa vachiudzwa kuti zvakudai zvakudai saka imi mukazviintrodusa kuti muri sabhuku nemapepa zvinobuda here zvikanzi andozva ndiri ini asi zvaari kushandisa kuti ini ndiri sabhuku mponda zvokuti ini akatomboya pamba pangu inini achiti ndoda mutete ndoda kuendesa kwamponda ndikati ini handongi kwamponda ndoda kuvepeta izvozvi munhu akanyorerwa tsamba naye yekuti aende kana unogadzirisira mwana birth una chaipo chaipo anosvika achinzi ati muzivi anosungwa munhu witness iripo pane vakatonyorera muzukuru yava aida birth certificate raida kugadzirisa akatomudyira mari akamuti $5 saka nhau iripo ndeyekuti chatichisa kuno ndechekuti iye anoti hakuna kwamunondi mhan'ara ndo chaita kuti tijambe kusvika pano nhasi ini ndakaenda pamba pake musi weSaturday sasabhuku nenhau yemvura yataurwa nemurume akandidzinga kuti bva pano handidi kutaura newe ndakabvapo tikaenda kumba kwako taona anaenda kutera mvura ndazopuhwa mvura nemurume upo maiguru wake isiri kushanda ndiye akanditi joinai saka ndaijoina takazoteerana naye achienda unogadzira wake yangu ainge isina kuzonyatsosvika ndobva tangotungamidzana saka pano naapo ndobva amira akati halo ndobva ndarama ndakanyarara ndobva aita futi halo ndobva ndarama ndakanyarara ndobva azoona kuti ndine zvikanzi ho hazviiti kuti titaudzana handiti ini hana kudayira kubva tangototungamidzana kusvika ndogadzira mvura yangu yogadzirwa yake ndobva ndadzoka then mande makuseni ndichitofamba hangu mumunda mangu ine mudzimai wavo aripo ndinomuti baba inini paukama hwana baba ndio zvatiri ndinotomuti baba munini mudzimai wavo ndobva wandimusa vararere baba wakashi ndobva ndadayira ndobva anditi iwe haufaniri kutaura nemukadzi wangu Alright, it's okay. Yeah, all right. Right. That was ichisiya ichipedze. Monday data ni answer kani. Toiziva kuti who is who asi nyaya yekuti mponda iyi mponda iyi mponda iyi no emafaini ndo patinoda kutoenda pamafainda ndopena ndoda kuti ndimbokwere pamameetings takagara tichiya muchaupdata chii mitete yetakagara tichidzidzekwe ndo mutete kwete yataurwa apa mitete makataurwa ndiyo iri correct asi yamuri kuita handiyo and hazvindishamiswa mponda because zvataurwa zvesaba ndiyo mitete yamponda ndiyo ndakadzika kwa10 katatu ndigadzisa nyaya iyoyo yekuti vanhu kugohwa hembe kwamponda kugohwa hembe 30 days dzisati dzakwana $50 kugadzira guwa $15 each kuita sei mami zvese zvataurwapo ndo zvinhu zvandakafambira kuenda kwa10 zviri kuapply pamponda ende mponda ane tsika yekuti ukagadzira guwa handiti munhu akabhadhara $15 $10 ziri kuenda yako $5 $10 ziri kuenda kwaishi mponda ari kuita mari kudarika inini mambo ina ndakana chiro handina kana kusabhuku nondipa kana chiro bai ndimuta mari wosama chitiyo makuriro akaita yamponda pese pari kufiwa pari kugadzirwa guwa pese $10 ziri kuenda kwani kwamponda mutemo unoti rufu kusuma guwa $5 kusuma rufu $5 asi zvimwe zvese zvokuisa marata zvautauzi $30 kuisa imba yemarata mahosipipe maizvo hatina zvinhu zvakadari takagara pane meeting yatagara injiniya Chutsi anogara kwangarura injiniya Chutsi anopinda panyaya dzecustomary dzemvura
Mvura aiwa izwai mvura inobhadharwa kuzinwa haibhadharwi kuna Ishe. Saka anokutaura kuti imi mubhadhare mari saka $5 emukuisa kupa hapana kutobvisa but angazabhadhara kuna ani muteto wemvura ndiani akaisa nyaya kuti muteto wemvura imi mamuna mvura ba nevhu ngezvangu inini kana zviri zvese mamutasa zvenze zviri mamutasa muno ngezvangu inini saka namakuhira mvura yangu inini nevhu rangu inini ini I get nothing saka ndiri mambo pakuti imai ndopara manje takagara kudare tiri paredio tiri paruvusha sabhuku nara udere kubata munhu hakuna zvakadaro akatoitika uripo akanera ini pamangombe muteto wemasupa wakatanga rini aiwa imi mamukambogumi but mawitness aripo ini neda next time ka ndiunzire kana muchikwanisa kuzvikwanisa kuita ka ndiunzirewo mawitness ezvinhu zvese I want to charge this man ndipewo mawitness ewanhu wakaitirwa zvamuri kutaura izvozvo and I'll charge this man kuti matipo edu nhumwe timboende kuno wakasara wacho wese wari ndikutoya ndega panyama yedutimbozwe nyaya dzaiko agripa mana because asana mbozvizwa kuti kutenga masofa sabhuku wakutoya kutenga mazenge sabhuku wakutoya kutenga mapaipi sabhuku wakutoya saka unachati development kufa sabhuku wakutoya chese kutambira kamari tenge chini rake ndichiri kuHarare inini ndaisenza kuHarare pane shoko rakambosvika kuti sabhuku ndembora mukoma vangu ndiriko kumusha ndakasvika pamba pao ndakafona foni mukadzi kuti ndakandipa foni yekufonera baba ndikandauyawo nemutete toda kuisa dombo ramukoma musi wakati ndikabvisa $3 ndibva ndatuma mukwasha wangu mukwasha wakarora hanzvadzi yangu musikana wasarawo ndikamutuma kuti chiendesai mari kwani kwaIshe kwaSarupinda Ishe Sarupinda abva adzoka futi kasi enda gaende futi kuzi kwani sabhukwani mukombezi ndikabvisa futi $3 ndakadyiwa kangani inini ndakadyiwa kangani navanhu vamhani akavarekushaaisusupandekusikuutatione simba tozviona kupi musi wakaitwa meeting nezvazviri kutaurwa zvimari dzakawanda idzi ndini ndakasimuka ndikataura Ishe ari pekuti Ishe tine chichemo chekuti tidzokesereiwo mari dzanyanya kuwanda idzo muri kutaura dzekufirwa dzekudini kwanhumbi dzanyanya kuwanda tidzokeserewo kupi mashoko ikoko kuti vanhu vari kuchema tiri kuti ndindakatotaura vanhu varipo kana mukasvika kwabvunzwa ndindakataura shoko iroko Ishe wamaitaurira izvozvo ndiani takatara pane Ishe Sarupinda takangokura tiri kunzi Ishe Sarupinda wane babawo achiri Ishe hondo isati yatanga saka uyu tingondomukudze ndiIshe ari munzvimbo takangokura tizishe saka ndati ndiIshe ari kumirira chii mukudzei mukudze asi kana ari iye hakuisa type kana ari iye hakuisa wese wanyeresa upinda wacho wakatisadza strategy yacho uraiona wane sabhuku unotonga mishamiri umo mishamiri apo mishamiri apo mishamiri akomana kwara kwakwenda kwamukunda kunda wamutora wenda naye kwadisi kuti ndishisa kwangu ukoko nende kwa uchizongodotamudza akaende nemaganga ande ndiko amiro zvekuti ndiwai saka sekomini kuona kuti haina capacity vari kumanikizwa ndavatakura ndikati hande business tende kwamambo because unoti hapana unonditonga mambo yedu ndipone aiwa mndalo unopinda chando mande teta pesa dondwani it's okay taizwa kubepeta wacho tataura kune vanhu 3 izvozvi vari kukwidzana kuti Kennedy iye uyo wamuri kutaura wemabvudzi iwe koita futi kunomwe futi mukomana urimo wese vari 3 vari kuti titi matsabhuku nachasauka wese bhuku wese aiwa toti kune Rose Mandela pampita kwacho kune 3 wana makombe wacho 3 toatati wachasauka wa 4
kozoya William Kombezi wa 5 kozoya Kagura Mamba tine yandirika wa 5 kozoya Mandeya 6 kozoya Rosi pasarupinda wacho wakati uno munun'una wacho ndi Sabhuku Simon Sarupinda imomo mzimbo yacho kuti wanoti isusu pedu inini awa ne awa tisi tinotongwa ne awa about less than 10 kozoti wamwewo so tinoda kuti tizive kuti chaos yakadaro in a small community ndokupa izwana nduzika iko mambo ndanzwa murutonga wamwe inini uyu Sabhuku ndakamutaura kuti munda unonzi Dekete iri tine vana vakura tairi mako tichiri vana nane baba edu akashaika handisi kuda kuona paisa 1 pakaiswa ndiri kukutema nofira mujeri ndakamudza ndekutanga kupa wamwe vanhu akuti ndiri Sabhuku Dekete saka ndakamutaura kuti handidi musha munda unonzi wamai wangu wababa wangu vana vangu vari kukura pamusoro emambo nayo no it's okay ngatite sei ini ndikupa idate ndiri kuya ikoko kwanyama yende Sarupinda ipedze nyasha chiendai endai ndikupa idate ndiri kuya ikoko